Thank you for tuning in to ZimNews Beat TV. Unenge wati rega ndimbotapudza nhamo ndimbojoinawo zvinokuita madzimai ese kana kuti zvinokuita varume vese ndimbotangawo kuita nhau dzemaraundi idzi dzadai kutekeshera nenyika. Wotarisa zvakare kuti ndiri kutanga nani wona kuti aiwa vanhu vaMwari, vanhu vanoremekedzwa musociety, vanhu vanoremekedzwa zvakare munharaunda, kuti aiwa ukanzwa kuti my bishop baba bishop, ukanzwa kuti aiwa imhuri yekwa bishop, unombwa wapinda uchisekerera uchiziva kuti aiwa hapana kuvharwa kwandichaita zvasiyana nekutanga nevakomana vanogara mabridge kuti chokwadi raundi inozopera sei. Mama vandinavo pano vane nyaya yavainayo yavabva nayo kuzengeza kuti aiwa inini ndakavimbawo nevanhu vaMwari vava ndikatangawo raundi yainzi iraundi yefamily yekumba kwa baba naMai bishop, asi ndakazopedzesera ndava nemisodzi pamatama nekuti ndakazovharwa mari yangu mukufamba hazvina kuzofamba zvakanaka sekutarisira kwatanga taita. Kuzonobvunza mari ndiri kubva ndaudzwa makobvu namatete. Rega ndinzwe kubva kuna mama kuti vakajoina raundi rini uye chazonetsa chakazotadza kuti vawirirane chii iyo maraundi aine bumbiro remutemo. Mama makadi? Tiripo makadi yenyu? Aiwa ndiripo yenyu. Kuri sei kuzengeza? Kuzengeza kupenyu svako. Naiga. Vanonbva vatanzikana kwako naye kudai kuzengeza unenge wakuita $5 for 2. Chokwadi here izvozvo? Zvonisa vakomana vanongochinja chinja. Kukana izvo chokwadi vanochinja asi pamaprice apa ndizvo zati vanongoita mari asi ndinoziva kusvika kuma up to $2.50. Saka ndiyoyo ka $5 for 2. Kana chavaviri. Ndizvozvo. Zvinongaita upenyu here mama wekuti pese pakwanaira unofanira kuti wakabata $2.50 tongoti kuenda nekudzoka wabata $5 kukwira kombi. Zvakaoma mufunge zvikuitwa nevana veda ibasa chairo ende vanongokwidza vega zvavo. Hapana kana chikonzero. Kuna kunokonzeresa kuti petrol ikwire. Kana kuti vanenge vadira ndiyo. Hadzi mota dzinofuta. Yo. Hatizoziva kuti nepetrol yacho inobva yafuta here kana amene kuti chii unyaya kungoti vana ungavaite sei vanongoita zvavanoda uri mabasa avo. Hapana mama. Mama ndanzwa muchinzimai nyasha. Ndoda kuziva kuti mhuri yamama yakakura sei? Ndinonzi mai nyasha ndiwe kutanga mukomana first born kuchiteera pana second born kuchipedzisira blessed third born mukomana. Saka ndine vakomana 2 musikana 1. Saka mune varora vaviri nemukwasha mumwe chete. Ndizvozvo. Aiwa yakarongeka mhuri. Mama ndanzwa mazotitsvaga mukati vanhu vaMwari imbonzwewo nyaya yangu. Ukazona mudzimai afunga kuti rega ndibude pachena unenge wambozama zvese waona kuti ndakundikana rega ndimbotsvaga rubatsiro zvichida munhu wamuda kutaura naye asi muri kukundikana kuti ndotaura naye sei, zvakafamba sei panyaya yamatitsvagira mukati aiwa ndine raundi yandakajoinawo ende vanhu vacho ndana bishop ende vakazosvika pakuti sevari kundivhara zvinhu zvacho handichakwanise kuti nditaura nawo zvakanaka. Nyaya yacho yakafamba sei mama? Makajoina raundi irini? Sometime na 22 ndandina sawira wangu akandiintroduce kuchechi kwavo kuna Mai bishop. Saka ndasvika ndasvikoendawo kuchechi kwavo andangotanga nekupinda vanangoti pinde vakati wadi kupindawo muchechi medu semunhu andisiri kuenda hangu kuchechi vandangopindawo muchechi mavo gare ndibva vangoti tine zvatiri kuita pano munodo here kuti joina raundi yedu. Ndikati aiwa hapana chakaipa ndinokwanisa kujoina ndakasununguka. Ndobva tatanga kukanda asi handichanyatsoziva mwedzi asi igore ra2022. Inini ndinotamba raundi ndichibuda kunze. Saka vana vangu kana vanhu vangu vandinogara navo pamba vanondikandira. Ndiri mwana wangu aindikandira ndaiti room yake ukanda mari. Saka zvanga zvisingandinetsa inokanda pamba pamai bishop anga ari kupaziva panga vaakuzivana. Iye aikwanisa kukanda kana kuti mwana wangu musikana anenge kumboenda kubasa dzimwe nguva mboregedza. Saka takati angoti uyu wokanda nekuti ndiye anenge akatisunungukei. Saka ndobva ati kande 22 rikasvika 10 yangu ndakataurana naMai bishop uye ndakavavimba semunhu ane chigaro chekunzi Mai bishop. Vachitambira mari yangu ndiri kunze vachiibata vasingape vana. Ndichitya kuti vakapa vana munoziva vana vanomisuisa mari. Saka ndaizoti ndikafona inini kuti mama kumba kwaita dambudziko vana vati mari yaperevedza. Ndaituma mwana opuwa mari naMai bishop vonyora pasi tochiziva kuti ndasarwa nemari. Ndokugara ndasvika time yonge ndichipuwa inini chete kana kuchinge kusina mari aiwa taingomirawo zvinhu zvakadaro. Mari yangu voibata kusvika ndidzoke inenge yasara ndichipuwa futi vachiibata
nekuti ndinogara zvinoita 12 months ndisipo ndichitamba zvangu maraundi angu ndisipo ndozodzoka kana before zvichienderana kuti ndashanda zvadzo nguva 7 months ndodzoka sanenge se last year ndakadzoka after inenge 7 months or 6 months mwana wangu mukomana anga arwara ndobva ndadzoka muna April ndofanira kudzoka pamberi pacho apa. Okay, ndanzwa mama muchiti mainyorana pasi maiona here pavainyorana pavaikunyorerai pasi pacho ende ndiana izosaina imi muri kunze kuti aiwa shokwadi mari yabuda kungotaura kuti kazhinji kana munhu achinga atora mano kuti munhu asainaka saka hapana pandakanga ndichiona uye tanga tisina bhuku ratanga ndakati mukatora mari yangu modai asi kungotiwo semunhu anenge atora mari kazhinji mumwe munhu anonyora pasi kuti asakanganwe inini handidi kunyepa kuti ndine pandakaona pavakanyora nekuti havana musi wavandikanganisira mari yangu saka yaingoinge yasara taitotaurira nemuromo zvandakandirwa mari yakati mwana atora mari yakadai nhasi mwana atora mari yakadai nhasi saka pasara so much vaingondipa ndisina pandaiona patainyora kwai kurungotaura apa kungotaura kuti vainyora pasi kuti kamunhu kusanenge inini ndogembo rangu ndinonyora nekuti ndokanganwa kunyange hangu ndikasaratidza munhu kana ndikaratidza munhu asi ndenge ndanyora pandenge ndanyora kuitira unokwanisa kukanganwa. Okay, ndanzwa mama muchiti makajoina raundi 2022 makanga mine vanhu vangani muraundi raundi ifamily round yana my bishop nemhuri yavo saka vanga vari 5 ivo nemhuri yavo baba naamai nevana vavo 3 vasikana mumwe mwana wokupedzisira ari kuuniversity kuSouth Africa saka anti achitongotumira mari dzavo sekutaura kwavakandichitira kuti aiwa uyu anotamba zvake but mari dzake anenge achikanda saka taitiri 6 gare gare umwe mwana wanobva adropa for some reasons handizivi ndovatasara taa 5 ndovatafamba gore rapera ndaifanirwa kunge ndichipuhwa mari August kupera kwaAugust saka after my elections za 24 ndichibva ndabuda ndikati mama mari yangu mubva matambira mubva mandibatira ndakuenda mungondibatira semazivesi kana paita machallenges munozondipirawo vana vangu ndobva tatenderera ndichibva ndabuda pandanga ndadzoka muna April takataka kunge kakutora nguva ndisandapuhwa mari kwete kuti vairambira asi kuti vaiti mwana wangu ndiye wandakapa mariyo ndobva ndazoti nini mama musatambidze mwana wenyu mwana wavanoshanda mutown andise kuti usaidi kupi musikana wataitamba naye ndakati uyu semunhu anoenda kubasa imami ende kubasa pandinenge ndauya apa pamwe neda kuti ndiishandise saka ndandichikumbira mama ibate imimi musamupe hapana chikonzera asi kungoti pandirozosvikira uyu semunhu anenge ari kubasa anokwanisa kusvika late ini kuti ndizoyo kumalate kuno azviite kandibve kumalate ndakamugarira azviite ndobva vati alright ndobva tamira takadaro ndobva ndatogara kupera kwemwedzi uye kupera kwaAugust 2023 ndaifanirwa kupedzisirwa inini ndichitangwa muna September saka vakakanda semazuva ese handirawa ndakatora stoko kana kuita se ndakangoti mari yangu yakandwa ndobva vati hongu pandakavafonera September ndobva mwana wangu auya nemari nokuti kazhinji kana uchipedzisirwa uchitangwa even uchipuhwa ntangwa wakanda mari yako haupuhwe usina kukanda taikanda $50 saka mwana wangu ndobva akanda 50 muna September ndobva aenda ndofunga vanhu vakakanda October mwana wangu ndobva akundikana ndobva mama wandifonera my bishop akati mwana akundikana ndobva ndafonera mwana kuti ko indava muna kuunza mari akati hanzi mama mari inenge yatishotera chichipayo ndobva ndati alright October wayo ndobva ndafonderwa nemwana waamai bishop ndobva ati mama toita sei nekuda kuti mwana anhingirikina October haana kuzokanda mari saka tochiita sei nevanhu ndikati ini zvandiri kuona chidzoserai mari iyi yandatangwa iyi nekuti ndovanga wakaibata chidzoserai kune vanhu ndichingomira ndakadaro ndichingomira neyandapedzisirwa ini kuti handisina chikwereti kana wapedzisirwa ndi unenge wapa vanhu vese unenge usina chikwereti nanhingi kana kuti kudini yekutanga ndiyo nenge nechikwereti chekuti vanhu vanenge vakutanga kukandira ndikati ngaidzoserwe munhu wese asi mwana wangu haana kuzodzoserwa mariyo handine mhaka iyo handina chikonzero chavakanditaurira ndobva ndamira ndakadaro saka ndagara mwana ndobva anofonera kuti septic tingi rasara mama ndobva ndaenda semazivese kuna amai bishop mama nandichikumbirawo mari iye ndipe mwana wangu vaiti vasangana nemachallenges pamba but iri agent zvanzi ayo ndoda kumbomirira musikana ndozoti musikana andipe mari ndikati ko musikana nokupai mari sei handi ndakati mundibatire here mama anzi aiwa ane kunyora kwaakaita
ndikati kwanogonyora kunyora sei ndine chikwereti here chaangati kunyora uye takatanga rini kuti kana takupanana mari takumbotanga tatasa mabhuku ko mabhuku anotariswa ndiyei ini iri nyaya yangu yemari yekuti ndanga ndichipedzisirwa kupuwa aiwa ndanga ndichida kumirira kuti ndanyarara aiwa ndiri kumunda amene ku naBitrisi kwavanoita zvekurima handizvizivi ndongonzwa wachidaro aiwa ndiri kumunda amene kana changa chiri chokwadi pandakunotanga ari manyepo amene kufunga kwangu vandagaragara mari mama mwana aubva here kubasa aiwa atosvika kumaleti andazokwanisa kuti nditaure naye ati alright paanenge mamuwanira akati sunungukei aiwa ini ndiri kumunda amukwanisi here kumufonera mama orai ndochimufonera zvikanzi aiwa ndine kuita kwandoda kuti ndimboita pano zvada kumbocheka nekuda kwemabhuku kati kumamabhuku amakutaura mabhuku ayatanga rini pakuti mungondipa mari yangu sezvamaingoita mazuva ese ndopakatanga nyaya ndichibva ndatoona kuti pana pani kuvharana nekuti zvakutaurwa zvemabhuku taitisingaite zvemabhuku isi ndaingonokanda ndisina pandainyorana pasi taingoziva ndinhingi nhasi ndongonomupa munhu mari saka 2023 ndakakanda ndega mari yangu ndikavasiyira ndopo vakanga vakutanga kutsika kuzodzimara takutaura nazviserizvo ko mama ndipei mari yangu vana vakamirira aiwa una mari papesa wabuda pachenda mai bishop auna mari yako wakadya takapa kudhara wakadya mari yako ko mari yamuti ndakadya imari ipiko takakupa time yako yana vadya mari iyo saka mari yaruda pana patina isi tinotori nehumbo zvokuti takakupa mari yako zvese tine patakanyora pese kuti wakadya mari yako ko ndakadya nguva iko nai mama panichati mama ndava ndichataura vanga vaine gemu rekuti vakataura ivo handitya ini ndinoverenga meseji yavo ndikazotaura inini hameno zvavanga vachita foni nekuti andinyazoziva handina ruzivo nefoni asi ivo vanga vasingazopindura ini ndaikwanisa kuti nditaure navo ndovhura meseji avo but ivo kuti vavhuri yangu vasingavhuri vandaona kuti panapa ndatotamba nematsotsi munhu wananga ndichivimba naye wananga chindimai bishop wananga ndichivimba nekuti kuti usiye mari usire munhu mari kuvimba nemunhu saka mari yangu yananga ndasira kuna mai bishop since tanga tiri 5 yanga 250 US kupera kwaAugust yandaifanirwa kupuwa plus neyakakandwa nemwana pakadzoserwa vanhu mwana wangu anaudzoserwa $50 which is 300 pa 300 sometime nana August munhu andakumbira mai bishop kuti mai bishop ndinoonerai mwana wangu anodzidza pa St Mary's Primary School ende munondionera semunhu mukuru ndakangosiya vana vari vega semunhu wandanga ndine ushamwari naye ndainya kumutrust ndobva ndati mama munozotora mari yebhasi ipapo muvape ndangandati 30 US kana 25 here ndobva vati aiwa ina handitore mari yebhasi mwana wangu anodarika nipo anosiya andidropa achienda mutauni ane mota ofuchi kuseni medicine kukupanike padyo asi semunhu wanenge wakumbira uchamujajira kuti famba netsoka kana kuti chinanga ndati vanokuita se vanokwira lift but ivo vakati kwete andikwire nekuti padyo ndikati aiwa hapana chakaipa vasvika kuchikoro ndobva namedhem makosa ndobva vapa zvinhu zvese zvemwana vakazonditaura vakati aiwa mama mari yamama taura ndakuzotodzwa nechange ndabva ndakapedza kese ndabva ndaona kuti mwana anga achida munongoziva zvevana vadiki zvimwe zvinenge zvichishoteswa zvemwana saka ndasiya ndatengera mwana kuchikoro kuti tigarira medhem kuitira mwana akatadza kutengera mwana zvinhu kumba anozozviwanira kuchikoro ndati aiwa hapana chakaipa mama ndinotenda maita zvenyu saka ndakatora $30 saka pamari yangu iriko inana mama bishop 270 US saka pa 270 vakabva varambira vakati handitakupa koma ndipa nguva iko ko zvaita sekwa ndinaona nga ndichataura naye uyu tare ndiri kumufonera abva atotanga kuningirikina kutaura zvokuratidza kuti asi kuda vane connection naamai ndopa ndakaona kuti syndicate still yagara iri syndicate family ini ndanga ndiri ndega ndopa ndakaona ndatsotswa vakandinyepera kuti aiwa vanhu vekuchechi kwedu havatambike navo yet ivo ndivo vanga vari matsotsi sekuzozemena kwandakaita vakanga vachinyara vanhu muchii ndonga vasingakwanisi kuvatorera mari asi ini ndanga ndiri outsider vakakwanisa kunditora ndo havana chinyaro kwandiri kuchechi ndakava ndapesera handangasaende kuchechi kwavo saka vakabvawana mukana mukuru uye wekuti ivo vanenge vachingotaurana sefamily ina handisi mufamily mavo saka nyaya yavanokwanisa kuihwina sefamily asi vakandibira mai bishop vakandibira mari $270 US mugore ra2023 mumwedzi waAugust musi wa30 ndaifanira kupuwa 250 then 50 yemuna September pandaitangwa aina kuzoenderera mberi mwana wangu anga akanda asi havana kuidzosa sekudzosera kwavakaita vanhu vese ndisingazivi ndisire family vakadzosera namari havana chavakazonditaura zvavo chekuti chii nekuti mari ndivo vangu vakaibata ini ndanga ndisimo muno ndanga ndaenda kuSouth Africa. Okay, nanzwa mama muchitaura kuti hapana pamainyorerana
tozoti kana munhu muchipinda muround pane mitemo inenge iripo yekuti toti wawirwa nedambudziko ende iwewe ndiwe uri kwekupedzisira kwekupiwa raundi. Hazvigoni kuti woti ndakubuda vanhu vaMwari nekuti ini ndawirwa nedambudziko kana kuti ndiwe uri pakati kana kuti ndiwe wabva kupiwa uchingobva upiwa mari yako mboti ini vakomana nevasikana handichakwanisi kugara muraundi nekuti ndawirwa nedambudziko hapana kwandichaona mari. Ndoimba kuti pane mitemo inenge iripo munhu uchipinda muraundi wobvuma kuti aiwa izvi ndinozvikwanisa kana kuti izvi handizvikwanisi. Asi ndikuona kuti muraundi menyu sekutaura kwamaita kuti ndiye family ndikunzwa muchingoti mwana wacho akazonzi achakwanisi mwakazonzi achakwanisi azoita sei vachingo withdrawana vachingobuda. Pane here pamakatanga kupinda ipapo muna 2022 pamakapiwawo pakanyorwa kunzi aiwa iyi ndiyo mitemo amai yatenge ichiteedzera munoikwanisa here kana kuti hamuikwanisi? Kwete tanga tisina patanga takanyorana zviri maringe nemutemo taitotaurana nemuromo. Wanga ungori muromo ipapo? Sekuti tangopinda kuti chechi tese. Saka inini ndakazvimiririra vanhu vandaitenda taiti tikataurirana uye patakatangwa zviri zvechokwadi amai vanga vasina dambudziko. Mari yangu ndo vakanga vachibata vachipa vana vangu svika ipere kana kuti yaizosara ishoma pandinoyavo ndipa shoma inenge yasara iriyo chaiyo. Asi pandazoenda apa ndakaenda zvakare ndine mubvunzo nekuti mama vakanditi ndakuenda ndakuoneka mai bishop ndipo 150 ndobva ndati mama handina mari. Makuenda kubva pachechi? Ndakuenda kuSouth ndaivaoneka semunhu wandaitamba naye. Mama ndakusimuka ife ndichiuya ndaitovatauririra but zvakazongotadzika nekutadza kuirana kwataita neutsotsi hwavandiitira. Saka ndipo 150 ndobva ndati handina. Saka ndandatokangana kuti ndikuita sei ndiri kutambira. Saka ndazori tiri munzira ndichienda kuSouth uko ndobva ndati amai vangati varida mari vanochangosota vega pamari iyo sezvatinoitirana vanokwanisa kutora kuzongoidzosera. Izvi zvakwavari sekuwirirana kwedu kana vakangotorawo kabisira vasina kundiudza asi mari dzangu kazhinji ndaidzona dzakakwana. Asi izvozvizvi nekuzosangana kwandakaita kumberi nekurambira kwakaita mari yangu ndopandakaona kuti amai havane chitsotsi nekuti ivo pavanopuwa mari yavo ina handisvike ichinoda kuvakwereta kwete. Ini ndakazvimiririra handina izvozvo ameno kwavari. Saka ivo sei musi ndakazozvibvunza kuti amai vangaona ndatowa dzikutambira voti ndipe mari handi ndenge ndine nyaya dzangu dzada kuita nemari yangu kondogozovapa sei vakapuwa yavo vakashandisa zvavangaida kushandisa. Saka wakave mubvunzo kwandini wazopindurwa neutsotsi hwavakandiitira kuti mai ava ndaona munhu ari greed nemari. Zvinhu zvandainyumwa zvanga zvakawanda asi ndaingoita zvokufungira ngati izvi zvakadai izvi mari inge nemwana womusikana nekuti mari yangu yanga ndipa previous yakashota ne100 US akada kuti akakakavara. Ndobva ndamugarira pasi ndikati aiwa mari yangu yakamira yakadai asi akaita kundipa achita kunge ndoda kuti ndipe kuno mari yako. Iye anozviziva setsotsi anozviziva zvangada kundiita asi ini ndakandazviona mwoyo wangu ukada kufunga kuti ndiwithdraw ndikati regai ndiende mberi ndinokwanisa kufungira munhu zvisiri izvo tangotedza kuti sei kuweka nekuti anobva anyanya stiri kunganonyora zvakanyanya anizvo nganonyora stiri kuti anogona zveusekretary nekuti muchechi ndisekretary. Asi ndakanga ndakangoita kamiremire ndakangoita question mark ndega vandamira asi question mark yangu yakabva question mark ndibva zvava zvatoitika zvangaita sei zvananga ndichifungira nezvananga ndaita kanenge kakuona kuti munhu uyu anenge ada kuti akakubvuta segonzo so kuti akakutsotsi asi anozviti ndishefu basi anda kubasa nende kubasa ndiri chirikadzi ndotopona nekuti ndikaenda kuSouth ndoita sei ndichidini mhuri yangu zvekutamburira zveusingu ngoti nyasha kuti ndakaona imba nondaenda basa kudhara hangu ndobva time yakanzi varongo vaende ndandane 10 years ndobva vangu ndokumira kwandakaenda shanda kuma NGO muno mutown ndo mukana ndakaona kutenga stand yangu ndikubva ndavakisa imba nekamari katanga tapuwa mazuva iwayo. Saka kubva ipapo kwakutambura kwega kuti nditopona nekunohodha mazuva ekutanga ndainohodha ndichidzoka asi pana vanhu vanongo vayaruka ndanga ndakuvasiya vobikirana ndoenda ndombonoti nyanga nekuti pamapangu apa sapainso kuti peri zvese zvakapera hazvo chichipa kuti munongoziyoka kuti dzingwa isa flow kuda kuti udai dzingwa ne flow chinoisa dzingwa yatotanga kuti ase zvimwe zvatanga kutodai zvimwe zvatanga kudai sepamba panogarwa vanhu. Saka inyaya yekuti ndenge ndakuti ndinoona mari yakabatana pamba mari iripo asi mari yangu yakura zvinhu zvinokurawo handiti. Saka ndoti rega ndichinoita se ichitoita yekudya ndopane mabills ndopane zvese mapolisi saka haichakwana. Ndikabudo inini ndonouya nezvandinoya nazvo ndinokwanisa kusikuti rega ndiuye ndisotengi
rega nduye ndidaiso apa daiso iri tengera so dai rakuda kunzwa iso romaintainwa ndinenge ndabvawo nemari uko ndozvananga ndourongwa hwangu hwananga ndinawo zvandiri kubudira kuenda kunze naiko kamari keround kanga rike kuti ndikadzoka ndonoka kabatana ndosikoitawo zvinhu zvihombe pamba asi rwendo rwuno ndakabata pasi plus ndakaitawo mistake nokuti ndandataurira seshamwari unenge wataura ndoda kubva ndaita zvakati ndaita zvakati saka ndakaona kuti Amai Bishop vakabatwa nemweya wegodo mweya weshaisano kwandiri vairwadziwa neupenyu hwangu vakarwadziwa neupenyu hwangu neraramo yangu vakarwadziwa nekuti chirikadzi angaite zimba siombe rakadai so ndo zvandakuona nekuti ndine humbo hwekuti vakatorera chimari yangu kana wanga singarwadziwi inini saka zvakavarwadza nekuti ndakangotenga ndega ndikavaka ndega zvinhu zvangu ndikatenga mumba mangu ndega andakanditengera ndamunhu akandimiririra kwete nekuda but situation handa zvanengaiti ndo zvazviri saka tongogamuchirawo zviripo ndochingozvishandira saka kurwadziwa kwana munhu achikubira kana munhu asina kurwadziwa akubiri akarwadziwa anotora 300 aise kuseka ne270 yachona inongori 300 aise kuseka nekuti munhu akutorere munhu ari kufira 50 cents mumusika ndogara pachikwana 50 cents kana kubviswa mazino kuti vanhu kumadingotaurirana ingai mari shoma taurane kana munhu ari panext anokwanisa kukubhadharira kana uya aramba haina mhosva inonyura pano ndikanganise upenyu hwemunhu but my bishop havana kuda kutora chigaro chavo saMai Bishop vanonzwa tsitsi kunherera nechirikadzi instead vakatodhemenja upenyu hwangu nekuti vakandikanganisa pamwoyo pangu apo kubvira gore rapera dai inga iri mari yandaitendedza ndingadai ndine mari dai ndakatora ndakaita zvinhu zvangu ndakazota nguva yakaoma ndakasanga ndaane mari vakasangana nedambudziko iri vakandikanganisa zvikuru nekuti ndaisina kutarisira izvozvo kwavari ndaita chinhu chakanaka sezita ravo semukuru wechechi okay ndazomba muchiti mwana wacho atori secretary kuchechi pane here pamakanga muchiri kumbopinda kuchechi koko pamainzwa kuti zvinhu hazvisi kunyatofamba zvakanaka zvichida kunyaya dzemari dzivozozoti masecretary nematreasury vanonzofambidzana hendi pane pamaimbonzwa here kuti zvinhu hazvisi kunyatsopindirana pamabhuku apa pakunyorerana apa muri kuchechi inini nguva dzese handidi kutaura zvinhu zvisina umbo zvisina chokwadi zvandisina chokwadi nazvo semachechi ese munongozana kubviswawo mari kuti nditi ndakati zvakati zvandakaona handina nyange ukanzwa ko munhu achiti izvozvo zviri kudai so kana achitaura ndisinombonazvo handina ndisino mari yandatorerwa handina chandirobata kana chandingatsigire ndikanzwa mumwe achitaura zvandanga ndichaita kuti mumwe munhu anokwanisa kubatwa nemwoyo wegodo pamwe kutaura kuri kuita anorwadziwa neusekitari uyu asi manje ndakazozvibata ndinokuchikunzwaona achiti uyu zvaari kuita chichi zvanenge achiita mukati umo zvakadai sefamily uye chechi yavo ndeyefamily zvakare founder uchina ndibaba wake handiti ndiyo bishop saka zvese izvi unoze nguva kuzvibatanidza kuti pane nyaya asi kuti ndingati umbowo kuti ane mari yedzaakatora kana kuti muchichi handizvizive kana ane kutora kwavakaita inini ndanga ndisati kana kuti ndisati ndauya kana ndisati tazivana but patakaziyana handi achandingati akadai so kana kuti ari kudai so kana zvakamira sei samuchechi makazobudirema nyaya yeraundi ndakatanga kuona ndega kuti zvananga ndichiona zvanga sina kumira mushe ndobva ndanguti hangu ayo inini rega ndiwithdraw ko ndinobve handachandakataura kwavari kana chakaipa kana chii kubva kwandakaita ndakangozvibudira ndikati mama kwete tinoonana zvedu chiachita sei saka ndofanira ndomukana wakazonyanya kutora kuti since tisiri pamwe chete havana chavachanyara kana vakaitora mari kundizopindawo muyadhi mavo ndakuti ndipei mari yangu kana vanga vane kurongoka vanga vakaita handizvizive asi kwakuvafungira nekuti vakarambira mari yangu okay mama pane panda ndichida kudzova ipapo pamusiri kuda kunyatsojekesa zvakanaka kuti pane zvandakaona zvine chekuita zvakare nemabatirwo aitwa vanhu muchechi here kana kuti pane zvamakaona kuti izvi zvatakunamatiswa ndoti mazuva ano vazhinji vatiri kumbotaura vari kuti kuchechi kwandaenda maexample andikukupa kupa kuti kuchechi kwandaenda mazuva iwayo zvinhu zvakatanga kuoma nekuda kwekuti tainzi namatai makaisa makumbo mumvura yabuda mwari kana kuti namatai makatarisa mwari kana kuti namatai makadai namatai muchidai zvamakaona imi mama zvakazototi muti patsika dzangu izvi handizvo izvi ini handiri kunyepa kana matirokata yangu ndakakangofanana handidi kuedzera kana kutapudza kubva kwandakaita inini asi inyaya iyo yekuda pamaraundi edu iwayaya kubvira ipo ndakaona paakada andibatira 100 US ndibva ndafunga kuti mwana weshuwa angatidze kundichema nekutambudzika kwandiri kuita raramire yandiri kuita raramire yekuchirikadzi inorwadza
kana usati wahupinda but iye still chirikadzi nokuti ndiwa 84 asati arorwa saka chiri kumutadzisa chii saka maproblems akafanana nonangu kuti ndiri kutadzawo kupinda panyange ndine vana but zvakandikanganisa kana naiyo zvitenge zviri kumukanganisa ndokuti vamwe vezera rake varume vanotori nevazukuru handina chinongo asi kuti inini ndekubva ipapo handira kuda kuzozvichenesa ndakanga ndangoti regai ndimbosuduruka ndiite watch out nenyaya ishi but hapana kwandakazosvika kamari yabva yatorwa yakawanda haana kuda kuti but kaitiro kakaitika ipa pandira kukafarira plus amai vachino vangoti endai kuna green enda kuna ndiki kuona kuti enda kuna ndindodhira nemi mukadzi mukuru handiti tive vakadzi vakuru tese imi ndimi mukadzi mukuru kamukuru kwandiriwo kuti ndinotembowo nemi handiti mukuru panyama nepamweya mune chekuita mubata mari yangu sekubata kwamata mari dzenyu dzemumba ko yangu yezokosheko yakunzi ina ndingi mwana anayo aiwa ndamupa akabata mari iyo mama mari yangu iri pai kana mufonerei pai iri mundipe ai anofanira kuti auye aiwa azonyora ko panozonyorwa patanga kunyorwa patanga tisinganyorani nepapa ko zvasiza kunyorwa zviko zvotanga kunyorwa tengoti mari dzedu ikauya tingoverengerana aiwa tanga tangoti angobva angoverenga ndiye asoti ko nai mama ndiri pakumhanya ini ndenge nchibva kwachikwanako ndichienda mazengeza 3 ndayusa mari ndoya futi ndoona kuti hapo ndoidzokera kumba ndoisa futi rimwe dhora handimaona kuti ndenge ndichiomesera kuti vanhu vari kukomesera vachitoziva zvavari kuita vachikomesera saka tsotsi gombe ndaamai vacho ndo tsotsi hombe kana kuri mwana akakopa kuna amai nekuda kwokuti amai vacho ndovandakati mama andisodati mari yangu ibatwe nemwana wenyu handina chinongo chakai pamusoro pemwana hapo hatimuwani ari panzvimbo imi ndinokuwanai asi vakaramba vachisaidzira nyaya uku kuitira kuti inini ndikauya ndishaya chandinowana ingonzi inanhinge ari kubasa ofu chipiki chaicho nandateona kudhara ndinge ari kubasa mamupirechi waiti kana kupai vanopindidzana mumba mwana anogara mumba mavo handiti asati awanikwa mwana ari mumba handiti tofonera mamamufonere mari yangu tiri aiwa zimwe anokwasaunga asenga ari umiti aiwa zvazodai zvezvo kunyaso kuona kuti ndiri kuvharwa ndakatasa kudai asi semunhu ndabva kumba kwangu handisi kuita noizire mumba mevanhu ndiri kuedza kutaura navo zvakanaka asi nyaya vanenge vachitoiziya tsoro dzavo dzavanga vatanga vachitodziziya ndinanga ndiri sasikam ndindayovuza zvangu vachiziya saka ndokutsotsa kwavakandiita mari yangu amai bishop avo ndinoti ndivo nekuti ndivo munhu akandingatipinde ichechi ndiye munhu anandibata mari yangu saka kana kune kwayakaenda kana vane gemu ravakatamba mai bishop ndivanoziya mari yangu kuti yakafamba sei nekuti ndiye muridzi wemba ndiye anobata mari ndiye munhu andati mandibatirei mari yangu ndiye munhu akati ngatitambe Yeround ndiye munhu akanga wandaituma vanhu vangu kumba vachipa mai bishop uye anga asi pari kubasa saka ivo ndivane ruzivo nemari yangu nekurongwa kwavakaita kuti vaidye vanditorere kana kutora kuti nekuti ndiri single lady handino murume anobhesera sewavo kuti anozoti kana zvikadai vochitanga kupindira I don't know kwakufunga newese munhu akatorwa zvino ndinofunga makonas ese okay nazo mama pakutanga muchitaura kuti chakazoti kuti vakupinze vaiti vanhu kuchechi kwangu handikwanise kutamba nawo mama nekukura munenge kwakaita chechi tozoti mune madzimai akawanda kune varume vakawanda ende Yeround haina kuti murume here kana kuti mukadzi makazombowana here nguva mabuda muchechi mavharwa sekutaura kwamaita kuti ndakavharwa mari yangu mabuda kudaro makazombowanawo here kana mumwe chete kana vaviri vekukurukurirana navo kuti Yeround yanga kutanga iri yemhuri here kana kuti pane vamwe vakatombopindawo vakavharwa zvakasito kuti maifundiswa kuti aiwa vanhu kuchechi kwangu vanovhara ava vakuda kuedza kuti imimi mupindewo muonese kunge vamwe vari kuchechi ava kuti vanovabira yeti iro ndirombavha hombe iyo kwete handidi kunyepa uye handina mumwe munhu anogara padhuze vazhinji vanogara imomo riri muchiarea chavo ichocho ndo vazhinji vandakazivawo mazengeza imomo ndoma vanogara saka hakuna ari kugara kuno kudhuze nekwangu kwekuti ndingamuendere mumba make ndizombomubvunza kana ndingataure naye handina uye nenyaya yekubatikana kwandakaita ndozotaura mashoko asiriwo mumwe munhu akuenda kuti nhai ndanga ndichidai ini ndinoda kuvataura direct takatarisana zvandiri kutaura izvozvizvo vakagara apa ndovataura ndindo zvavakaita kaitsotsi ko ndenge ndichinyepa kana vasiti tosingaisa mari yangu sokupa kwandakavaita toziva kuti vasitsotsi uye still itsotsi nditoifanira kunipa agasi gore rakapera ndikandati batai handiti pandakaita dai vakandipaka saka ndinovati itsotsi kana vasiri tsotsi dai vakandipa nguva iyo kunyange vakaibhadhara nhasi kana mangwana asi itsotsi kana nechechi yavo ndeyechitsotsi nekuti kana mai vakuru vakadaro vachitorera chirikadzi mari inokwanisa kuita 300 270 to the nearest whole number 300 handitaurire 270 300 handiti imari yakawanda yekuti kana ivo vakatsotswa chione kuti mumwe munhu unoda kukwanisa kuti aite temba yerudzi pamwe zvaida kunditamba pokuti ndikasvika ndozodai but nenyaya yekuti mazuva anokwadzidza handiwo ndinemba handi ndine mutemo ndiendiwo kune mutemo ndichibvunzwa ndichidzidzwawo zviri kuitwa nevamwe handipindire munhu kuti adai so kwete ndotsvaga kuve mutemo but vaifunga ndichienda kukoti nyaya yavanga vakatsika nyaya yekuti ndoenda kukoti zvekukoti hapana zvandisingazivei
ndaenda kubasa kai tinyeza ita hobho ndinotoziya makone kuti munhu ukadasi andozati kukoti kunonzwa kuna prestigious anodai zviro ngakatsika pandaona kuti avadi koti vanoda sekuno kudai so tikauya kuno tochigarirana pasi ndo area yavo yavanoda nekuti kukoti vanhu vane mari nandamari unosikomirwa nalo yakutaura chirungu amai yangu handigoni kupindura ukutaura shona apo urowa nechirungu apo urowa nezvakadai sezvaita pane patakanyorera umbowo tinouziya ukuthi mari yako takakupa umbowo kuti mari yangu makandipa musina kundipa vane kutemba nei vakanyora pai vari kuenzva nei nemwana wavo kuenzva nemari ndi mwana womukuru weteurisimu saka zvese ndakazvinzvera ndava ndiri chirikadzi asi chirema chine mazana akawanda unokwanisa kungoti akakudza ndokurova utosa urema hwake asi anenge ane paakatsika ndaona kuti azviite ini ndotsika pana ndoya ndotsika kunuku hazvichanyarwa kana kuti ase kana pakasara ndinozvitaura kuti my bishop Itsotsi yaranga Itsotsi rakati mari yangu ko baba bishop ari kuita chi munongonetsana muri madzimai chete chandakaona ndakaona kuti inini pandaidhira naamai still kana ndikada kuti ndiuye uku vanondidzosera uku saka ndakaona kuti azvishandi ifini kana muri mumba unodhira nemukadzi saka ndichiuya nemari chaiva vakatoita saudai ndaitovapambidza chitopedza nyaya dzedu varipo vakagara asi kuti vanenge vachingoona matransaction ende semunhu akanga achitamba kakaunga achizvisiva asi nhaurirana handiri kunyepa ndakambotaura navo ndakangoita direct kuna mama kuti kana vari vokundivhara ndovharwa naivo kana vachindipa vanongondipa ndivo my bishop asi zvakaoma semama paunotiwo ufunga kuti wakupunyuka neapa womva watsimbirirwa futi sekutora kwamaita mukati unenge uri shirikadzi womva watsimbirirwa futi kuti zvinhu zvese hazvichafambi zvakare zviri kuitika mukati menyika vazhinji vanotora mikana yezvauri ukaona oita chinhu anenge akuzemena akuyera akuisa pasikero kuti ndikadai so apa ndinowina ndikadai so apana anobhesera apa ndikadai so yawini mara hana isi pamwe vanhu agara mukugara family anokwanisa kunga nemalawyers awo avakaengeja saka chake anongonotaura pamapepasi ake amai yangu handina panichatanga handina lawyer handina chindadyiwa apa mari yangu yadyiwa apa ndawisirwa time yekuenda kukoti for nothing ivachiziva zvavari kuita okay takatarisa mama ndanzwa muchiti zvinhu zvakaoma sekuti unenge uchifunga kuti aiko zvinonda kubudawo munyatwa yandiri woudza zvakare sawira sekutaura kwamaita mukati mai bishop ndaitovatora saamai vangu ndaitovatora sasawira wangu ndichivaudza zvese kuti aiko zvino ndikadzoka kuSouth Africa ndichaisawo katenga apa ndikadzoka kuSouth Africa aiwa ndichadzoserawo masebhesters akuda kudonha kana ndicharipenda imba yangu zvakaoma sei kuti semunhu wechidzimai utsimbirirwe zvakare nemumwe mudzimai because ndikunzwa pamusimbotaura zvabishop motaura zvemumwe mudzimai anenge imini zvakaoma ndopandiri kunyanya kurifeya pai kuti vakanditorera mukana wokuti musociety kana uri munhu usina murume kazhinji unotorwa nemba inenge inofanirwa isina fence chero imbwa inopinda chero mbavha inopinda handiti saka vazhinji kana vane varume vanonga vachida songe vane zviremera icho chiripo kana usina unongonokwanisa kunge usina basa musociety handiti of which inini ndakatovadarika nange nemurume wacho kuvari kubira ichi zvinhu zvangu saka chimi ndakavadarika vakarwadziwa pamwe ndokararamiro kavo kavanoita mukati mekurarama kekuba inini ndoti ndoraramiro yavanoita dai vanga vasingabe vangadai vasina kundibira ko mari yavaindibira murume wavo hamo here ane ndebvu mwana wavo ari kuenda kubasa anozviti ndoka mheno chakadaro vakuru vemabasa ivo kandana mai bishop ane zvegumi zvavanenge vachidya vachidii ko yakaita shoma here apo kuzotora mari yangu saka kaitiro zvinoitika zvigaro zvinogarwa nevanhu but vane hunhu hwavo but zvinenge zvachivharika nekunge ubishop uye handitika tochingoona sekunge mai bishop asi mukati ofanana nunge biscuit ironzi chocolate coated biscuit unofunga kuti ichocolate but ukati nga rinotaka kubandira uzoti mukati mune biscuit saka mai bishop Itsotsi rakakotwa nechibishop rakakotwa neuchechi saka tinonowira kuti mai bishop iro riri bere rakapfeka newe yewai pandinozoona ndafarwa ndopandirozoona ndanyenamirwa zvinopanga kuti takanyorwa ndopaunozoona kuti chichi kumashoko ari kubva kupi kuna mai bishop yeti vane mari yangu kwakundivhara nekundipima kauku nondiri chirikadzi ko bhaibheri ravanoverenga rinoti kudii rinoti chengetei chirikadzi muoneonerera dziri kutambudzika handiti ndiri kutambudzika pandiri kuzviedza kuzvishandira motora chandashanda machitorere wendebvu wenyu ari mene handina handiti ndozosvika pakumutaura kuti arimo nekuda kuti yangu mari matorere chika nekuti kana munhu achinge achishorwa unzi hana murume kwemune varume mutorere chimari dzevana vasina varume mari yandatamburira
haizi nyore ndikutaurire haizi nyore zvinorwadza nekuti unenge une mamwe matarisiro ako ekuti ndoda kudai ndakazvimirira handina murume achazoya achindipa mari kana achati nhaya maimi yandikisire paiko keshi ndinotozvishandira ndikazoshandira ndizvo zvezviforototo saka nekuzvishandira mwari andinzwira tsitsi mumwe mukadzi wosunga zambia rake rekuti ndakuti timuluwe totamutaiva kuchechi kwedu vakaipa totaona matorero emari ndozvavakandiita saka vakatora mari yangu vanga vane project dzavo dzavanga vakafunga vakati uyu tichaona chete nguva semuna anobuda chamuwanira chete nguva yekutese yekumutora kana tachimutorera tochitanga kumutukirira kana kutaura zvatinoda tomunyobvora pana hatsike nekuti akatsika tochitanga kudai saka nekuona kuti ndakateiwa ndikada kuti ndiende that's why ndakati pandakabva kusondirapera handina kuda kuenda kumba kwavo tu vakanga vandibloka saka ndaigoenda kunodi vanga vasingadi kutaura neni vachindibloka mushure mekudya mari yangu saka ndakanati andiende kumba kwavo ndikaenda ndiva nhanzi ushu andipindira abasi kutaura zvakadai yeti ivo vakatoteiwa kuti akangopinda tobva tadai handizive kufunga kwangu saka ndakava ndati aiwa rega ndichiuyewo kwandinouya pamwe ndinobatsirwa asi ndiro ndichabatsirika nekuti vazhinji vari kubatsirwa kutambudzwa kwandakaita ndi kuSouth Africa ndichitaura pafoni paaudio ndakatowana vamwe akadzi vanhu machirekedza kuchema munhu uyu endai kupa munomubata nhamba dzedzi handichazivi dziri kupi ndakazotovafonera futi ndipewo nhamba ndifonere baba ndopandakabva ndavabata asi ndakambe ndatombovafonera sometime mazuva anga achinetsana nawo ndikabva ndambovafonera ndikati aiwa ndiri kuuyako saka nekudawo kwemari uku hakunowo mari kwakutonetsawo zvaka zvaramba zviita zvivirikidza ndikabva ndatozotoya late ndaifanira kunge ndakauya muna August ndosiyera gore kana before gore nokuti ndiri mwana mudiki iye ari grade 2 ndakamusiya grade 2 gore rapere nezvagrade 3 ndowandenge ndichimhanyirawo ndakasiya mwana wangu paane mazvo even ani vamwe vanhu nekuti vana veseka zvinoitika zvakawanda panyika zviri kuitika mukati memafamilies tingazvitauri tingasazvitauri asi zvinongowanika sekuwanikwa kwazvakaita kuti ndichirikadzi handizi ndenga ndatanga vakatowanda asi ndo zvaunenge wakapuhwa kana naMwari kana naSatani ofuchi unenge usingazvide zvinongoitika kuda kana kusazvida vanhu vokutorera mukana handi unorwadziwa zvakafanira vanhu vokutorera mukana uri mheta makumbo uchi handikwanisi kufamba wotokuitira zvinokurwadza handi uchatanga kufunga neurema hwako ushu dai ndanga ndisina kupetana makumbo ine vanhu ava ndingadai ndavasumukira saka vanozati kuti chirikadzi hauna zvaunoita kana ungatoende kumakoti unonorohwa nemusoro iye mambavha dzakagara dzine hunhu hwadzo vanenge vaitoziva madhira vanenge vakaita sei nesoro dzavamatambira vanenge vachidziita hazvisi nyore kudya mari yomwe munhu ndikutaure it's not easy zviri kuitika zvakawanda mukati menyika asi vakaitora ndobva vandizemera ndobva vaona kuti ndakanhingirikina saka ndikwanisa kudyika uye ndakazvimiririra vanhu vangu vasati vakura kuti vanokwanisa kumiramira neni vachiri vadiki asi Mwari anomirawo neni anovhura dzimwe nzira sekuvhura kwaita pano sandapi mamwe matambudziko mama muri kusangana nawo mukurarama kwenyu ini ndiri kusangana nematambudziko ekuti handina kubasa kwandiri kuenda saka ndakandiri kuti ndikakurosawo pandinoshanda kupedza gore rese kana pandopedzawo 8 months pamwe ndenge ndaunoka diki ndinotiwo mapart time hakuchabhadhara mabasa achona haachabhadhara kunoti kutengesa ukaona paunenge uchiwa chawo wopuhwa kamari wosungirira kana ukaona dzimwe nguva paviri dzimwe nguva pamwe chete dzimwe nguva patatu dzimwe pangomukuwo nguva iyo umwe munhu atadza kuwacha nekuti pamwe dzimwe nguva ari busy woendawo kazhinji tichingotengesa tichingofamba tichitengesa saka idambudziko mberi kuti ndikusiya mhuri yangu kwete nekuda asi mamiriro andiriwo kuti ndive muno ndakambe ndine market yangu zvino hazvinyanso kufamba zvakanaka ndakazimara kutoivhara nekuti zvinhu zvangasi kuita zvakanaka ndikaisa zvimwe zvinhu kumba zvimwe ndikazvitengesera kumba saka matambudziko andina ndikuti handisi kuenda kubasa dai ndakanyaenda kubasa ndichiona zvimwe zvinhu zvokuita munomu ndaigara pamba pangu Mwari akandikomborera akandipa mari akandipa imba aonowo nhamo nematambudziko angu saka izvozvizvi ndanemba but mari handina imba iripo vanhu vangu varimo muto nevanhu vanogara ndopane mari yerent ndopane mari yemaporisi ndopane mari yemagetsi yemvura zvingadiwe nezvimwe zvingada kuitwa se haichakwana saka yakuda kupamidzirwa kupamidzirwa nini amba munhu akakuvharai apa ndakavharwa naamai amai ndo vanotochezoziva nhamo nematambudziko uye munhukadzi kunyange akakomborerwa zvake murombo pamwe noti umambo kudenga ndewake nekuti kaane murume mumba kwazvino murume wachona ari kugoshandeiko kana wachibira vamwe vakadzi kana pamwe murume wachona haana kuziva kana akazviziva handina ruzivo handiti asi kandinge ndakona sekunge kaitiro manje nekuti baba varimuka vatiri kushorerwa isu tichitorwa zvinhu zvichinokorwa navamwe vakadzi vachitemba nekuti vari mumba kwene hangu ndisiri mumba watore chii zvinhu zvangu saka takafana dzimwe nguva ndotokunda nekuti utochiva zvangu which means zviri useless kuva naye kana kumushaya kuti ndikwanisa kuzvimirira ndichitobirwawo futi nevanavo nevari kuenda kumabasa saka zviri kubatsirika kuti mashaya vavo tichida kupindira mama tochakupai mukana sekutaura kwamaita mukati kuti titaurirane tega namaibhishopu zviri kunetsa
nekuti vanogona kufa vazoti wandipindira mbamangu vandirova vaita sei. Ndakupai mukana mai bishop vakagara apa imakagara ipapa apa mashoko amukade kuvaudza ndekuti kudi inini kuna mai bishop shoko randoti ndivaudze nderekuti kana bhaibheri shoko ramwari ravanoverenga vasingariverenge riri upside down kana kuti risirire kungobata vanhu kumeso rinoti ipa Kesari zvakesari zvamwari kwamwari ngavandipe mari yangu sekutamba kwananga ndichiita kana kune vamwe vakanga vachibira vachitsotsa ndivo ngavandicheme noti havana chavasingazivi pamba pangu ndine zimba zihombe pazengeza 4 extension mwari akangondikomborerawo handiti ngavaregedze kuita godo nekurwadziwa handiti ngavandipe mari yangu chekutanga kana vasingarwadziwi ngavanipe mari yangu kana vane utsotsi ndehwavo ini yangu ngavandipe ndoshoko chete ndoda kwavari handa chimwe chauda kana vangataure zvakaita sekenazve kana ndingadi kutaura ndakabatikana asi kuti ndipendere kana nditange ndibva ndapendera ndirongoda shoko rimwe chete ngavanipe mari yangu handina kana kuti ndivatuke kana nditi vakadai kana kwete takapanana zvakanaka ngavandidzotsere zvakanaka kana ndikavatuka mari aiuye kana di zvakangofanana saka kungotaura zvakanaka nerugare ndipei mari yangu kana varamba sekuramba kwavangoita kandiragoreresa kudai ngairi mushopu mari yangu atinga dai ndatoenda big shop ivo pane zvavakaita nemari iyo handivatowo kumberi kwekumberi vochaya futi vachitiseka vachitibirawo notiseka futi atimona saka izvozvo ndoshoko randinongoda chiti kwavati vanipe mari yangu. Mashoko enyu kune vamwe mama vari muraundi kana kuti vasati vapinda muraundi chenjedzo yamukade kuvapa takatarisana neutsotswa kunozoitwa zvakare muraundi imomo chavangatange kuona kuti izvi akuitika izvi zvinogona kuzopedzesera tavharwa mari dzedu ndezvipi mbavhaidzi sister handi munhu wandikuti ana mai bishop handisati munhu womunyika munhu ari kutotendotsa vanhu kuti uyainde vanhu vachitovatenda inde aitovatendawo zvechikwadi avo vokwanise kuvadictator kuti uyu anoboya kwete vanonga vachitosekerana zvatiri kuita kudai vanotanga zvakanaka vozokutorera mukana chete saka chenjedzo iyi ndiyanenge atini kuti ndakaudzwa nomumwe mukadzi akati mama maona even mukada munhu wamwari handi manga mabva kwese kwachikona kwese kuti ndiri kutsotswa mukati ndatenda amai avo nekuti munhu wamwari nyaya haisi yemunhu wamwari but nyaya iri pamwoyo nyaya yamunoita mamoyo aonekwe but zvekunzi ndozvinoonekwa sitimai muchingosekererwa muchiva mari vakubirai makatarisa ndikanzi mama kubva nhasi torai gaba renyu gore richitanga kandai mari yenyimo kandai mari yenyu yamaida kupa mai bishop wacho nikandai imo mega pera kwemwedzi wega muchikanda mari yenyu zvakangofanana motora mari yamuna munotaura naye mutora negaba renyu saka ndozvandingakwanisa kutaurira vamwe kuti munyika umu mune mapere akapfeka newe why please zvenyu vakakomborerwa varombo pamwe ngavatambe vasina munyama unenge wangu vasingashorwe zvandakaita handiti ngavatambe havo but inini ndangwara but ndanyudzwa nekungwara kwacho asi ini zvandawanchatambawo naye raundi ndinongotamba negaba rangu kana ndada kutamba ndozvandangofungawo kana zvandingataurira vamwe vanhu kuti vedu mukati maraundi akanaka kune vane rombo ravo kwete kwatiri. Okay, nanchi ipapo mama ndachida kuti panhauri mataura egaba pane mumwe zvakare wandakanzwa masvondo 2-3 ayapfuura achichema kuti mari yangu ndakangoishaya magaba achikutenga kunana Mbare kunana Copacabana aya ane zvivanhu zvakaiswa madola saini ane zvimari aya mamanitina tanzi vamwe vazotanzi mari yacho inodisappear inenge ichitorwa ichitoenda ku United States saka ndizvandazoti gaba iri makarigadzira mega here kana kuti makanotenga futi kuri kutaurawo ende pane zvamakambonzwa here pamusoro pemagaba pamusoro pemagaba handina chatandazwa ndotanga kutonzwa nemi zvazvinozoita manje nyika inoisisi yatiomei zvandichata kuti onai zvandaitwa namai bishop ndokuoma kwazvaita vanhu vari kubata zvakasiyana siyana asi gaba irori kana waritengawo mushopu kana pane zvingaitike pamwe zvinenge zviri mumba mako inini gabawo rangu randinaro ndere kuti unotengawo izvo zvinonzi zvimasikobingwe izvo zviri kugomerwa nevanhu waisopa unesa wopota uchikanda imo kana ndikasatenga chisikobingwe ndikatora kana pepa rangu chairo ndokanda but gaba rinenge rirane kuti riri covered gaba rizokutuma kuti ukashaya chinguwa kumanya arigeni kutora saka unenge watokuzvikanganisa raundi saka gaba rinenge rakangovharika unongokanda ungotasa kusadi ungotasa ngosina mari saka zvarakanakira asi izviwo izvi aiwa ndikutanga kuzvinzwa pano kana pane zvimwe zvingaitike vanhu vari kubata zvakasiyana uye mukati medzimba zvakawanda zviri kuitika zvakasiyana siyana zvimwe zvisingakwanisi kutsanangura zvimwe zvatisingaone nemaziso edu aiwa tinotenda mama tikawano mukana kana kuti tikagaragara tichafonera Mufundisi
tonzwa kubva kuna Mufundisi kuti zvichida mama vangoti aiwa regai ndimbonotaurawo zvichida pane dzimwe nyayawo dzisinei neraundi mukati aiwa regai ndinotaurawo pamusoro pani Mufundisi. Saka tichanzobva kuMufundisi kuti ko mari yacho vari kudii kuita sei kukupai ende pavakanyorawo shuwa pavari kutaura kuti takazonyora mabhuku takazoita sei tikazoita kana zvichikwanisika togona kuenda tonoona pakanyorwa pacho kana kuti vanogona kuuya zvakare semawira amaita kana vachitiwo mama vanyepa tonzwawo divi ravo kuti ivo vari kutiwo kudii pamusoro pemari dzacho kana zviri zvekuti mwana wavo ndiwo vanoti mwana wangu uyu ari kutaurwa kunzi ndiye aita zvekunyora ndiye sekretari zvakare mumba kana kuti kuchechi otiratidzawo magwaro acho kuti zvaifamba sei nekutiwo mari yenyu yacho vakazokupa here uye mwana wenyu pakabuda vamwe vese kana kuti pakadzorwa mari dzevamwe sei vasina kukwanisa kuita sei kukudzorera mari toona kuti nyaya yacho iri kufira papi pamwe zvichida Mufundisi vanogona kunge vasiri kutoziva kuti makafarwa marinyi tonzwawo kuna bhishopu kuti vari kuigadzirisawo sei madzimai achinetsana pamusana pemari zvinogona kukanganisa zvakare chitendero chavo kana kuti chechi yavo kuti vanogona kuti tingarambe tichitungamirwa nevanhu vari kutsotsa vanhu vari kubira vanhu ramangwana revanhu rinenge rakazomira papi mazvinzwira muri Zimbabwe ndanzwa mama vachitsanangura mavanzwa vachitaura kuti ndakapindawo muraundi naMufundisi ndavavimba kuti semunhu waMwari semunhu anotitungamirira kuchina munhu wekuti tinge takavimbika paari tichiona uMwari kuti hapana paachandivhara raundi nokutozoti vazhinji venyu pamunopinda kana kuti pamunojoina raundi unotanga watarisa kuti ndiani arimo munhu anoshanda kupi munhu uyu chokwadi haazosvike remusi wa20 kana kuti musi wa5 zvichienderana nebumbiro renyu remutemo kuti haazokwanise here kuti handichakwanise kuenderera mberi neraundi haakwanise kuzoregera tiri panzira here asi chandinoda kungokuudzai ndechekuti Mufundisi tiri kukufonerai tinzwe divi renyu kuti zviri kutaurwa namama zvekuti makavhara 270 ari kuti to the nearest yatongowo 300 zvichidawo pamwe vazoisawo mainterest ekugara kwaita mari yavo musina kuvadzorera tichataura naMufundisi tonyatsonzwisisa kuti pavakatanga raundi iyi zviro kwazvo nazochinzi ndefamily yakatanga iri family asi vakazokwanisawo kukwezva mama vakapinda nekuda kwechivimbo chavakanga vainacho kuti ava vanhu vaMwari. Hello, Elizabeth ani? Ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, ndiri mutori wenhau mama. Okay. Pane amai vakauya kumaofisi kwedu mazuva mashoma apfuurayo. Vanonzi Amai Nyasha. Vachitaura pamusoro peraundi yamaitamba here muri vana vashanu. So vaiti handisi kukwanisa kuti ndiende kunotaura naMufundisi pamusoro pemari yeraundi. Vaitivo ndo vakanga vapa 10 yekupiwa asi havana kukwanisa kuzenge vachipiwa mari inokwana kuita 270. So ndakati sekutsanangura kwamaita handingarambe handingabvume ndipeiwo nhamba dzamai bishop vacho ndovafonera ndonzwa kuti ichokwadi here kuti pane marauns aitambwa ende mariwo iyoyo haina kuzosvika kwavari. Handizvizivi. Asi hamuna kumbotambonawo raundi? Manyasha wacho handichatoziviri ndakavaona gore ripi. Okay, boziwe kutaura kwavaita vaiti vakajoina 2022 ndopa vakajoina raundi ishi vachiti yakanga iri family round yakanga iri yemhuri yekwenyu ivo vakati waiwa vakaendijoinewo vachienda kunze kwenyika kuSouth Africa kwavaenda kunohodha uko saka vana ndovaisara vachinzi ende munopiwawo mari panenge paine mari inenge yauya yeraundi. Imimi zvichinzi ndimi maitombopawo vamwe vana vacho kuti iyi ndiyo mari yandanzi ndikupei naamai muchinyorerana pasi. Saka vakazosvika pakuti pandakazodzoka ndakuti mari ndikanzi mari yenyu takakupai. Iyo kuti wazoya pamwiri ichi chakaitika. Ndo nyaya vaitaura yokuti handisi kukwanisa kuti ndinotarisana namai bishop because vari kunditi mari yenyu takakupai hatisi kuwirirana tiri vaviri. Ndosaka ndati inini kuti ndinzwe nyaya munoziva majournalist mama kuti tinzwe divi rimwe chete kuti ndo zvakaitika hatingakwanise kukupai mhosva kuti mama vakaramba nemari yemunhu 270 ndisina kunzwawo divi renyu imimi
kuti chokwadi chakaitika here and pane urongwa here kana kuti umboo kuratidza kuti mari yavo zviro kwazvo vakapiwa, pane vamainyorerana pasi here zvichida ikoko kupi kuraundi ikoko? Zvinoda kuti iwo mainyacha wacho vauye. Hatina kumbowatyisidzira kana kuti kuwadii, ende zvaane makore zvinhu izvi. Saka kana wakuya naikokoko hatizi kuti vari kude. Zvaane makore mangani kana muchiri kurangari? Handimbozivi plus iye ari kunanga. Lelo ndiri kukunzwai mama. Vanofana kusetla nyaya dzavo, vanoziva pazva zvakaitika ipapo. Okay. Vana vavo ndo vaitotora mari yacho. Sazvichireva kuti mari yavo yese yavari kutaura 270 yakaenda kuvana vavo. Ivo vana vacho vaitora. Ivo vari kupi komanyasha wacho? I think vane gonongo vatori kumba kwavo because ndakavaona mazuva maviri apfuurayo, I think maviri matatu. Saka ndakanga ndakachengeta nhamba dzenyu ndichishaya mukana wekuti ndikufonerei. Okay. Kuti ndinzwewo imimi side renyu kuti muri kuti chii ndisati ndaburitsa nyaya yacho. Saka iwe uri kutoti unoda kuiburisa, burisa zvako. Ina handinei nazvo. Iwo nekuti amai nyasha wacho vanofana kuuya kwatiri inini. Havangandinyepe kupa respect yekuti ndiri kuvarespecta. Asi achiti anoda kundiburisa panhau, ngaaite zvaanoda. Okay. Because ina handina mhaka naye kai. Because kuti ine nemhuri yangu kuita sei, zvinoeni kuruda mhuri yangu izvozvo. Because ivo vaiti patakajoina raundi iyi taitaurirana namai-mufundisi saamai vangu tichipanana mari idzi nekuti ndaiva respect. Amai Itsotsi ivavo kana vachida kuita zvavo zvekundi blackmail ngavaite zvavanoda. Isina basa izvozvo izvi. Okay. Kana vachinyemba kuita respect iwo vatondidestroy. Because very bad. Ndakavabatsira muzvinhu zvakawanda ivavo vati vari vanowanawo kuti atendi zvinhu zvese zvekumba kwavo ikoko. Asi vakuda kuita zvisina basa. Saka ini pandaunzwa mama ndanzwa muchiti mimi maivabatsira kuratidza kuti vanganga mutori magood terms sevanhu zvichida vaimbopinda vese kereke here kana kuti sevanhu vakangosangana muraundi. Chadoza ndechoti pakazopotswa ndepapi? Saka inini azopinza inini ndindakanga ndiri mukuru weraundi here, ndandisinei nazvo zveraundi izvi. Imi makanga musorimo muraundi macho? Uri leaderwo anongomiririra vanhu. Asi muraundi makanga musimo? Okay. Waudzei chete vanoinawo ndoni. Kana waitaura. Okay. Kuti wapotene kwauri kupota nako kwese. Inini I'm here for them as a mother of people. Okay. Tomboita zvinhu zvedu zviri dignified zvakanaka. Okay. Ina kuti atendi maproblems evanawo vari kuchikoro ivo vari kusouth. Vanawo vasingabatwi zvakanaka umba kwavo chichi. Saka kana wauda kundiitira zvakaipa, yes, it's for them, but inini I will remain positive. Kuti inini handina chakashata chandakaita. Okay. Saka mama, pana ndichida kunzwisisa hangu ndepekuti imimi muri kuti makasununga kutaura navo zvekuti anytime vanogona kuuya motaura maissues acho mosovha moonana kuti zvopera sei. Iye kana aine problem anongouya, haana kumborambidzwa kuuya. Haana kumborambidzwa kuuya, hapana akamuchidzira kuti saka kana aine any issue anouya. Okay. Thank you so much for calling. Alright mama, maita basi. Ndizokana zvakare pamamwe maprograms zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo tiri pano pa ZimNews TV tichiti chisarai.
Thank you for tuning in to ZimNews TV.